Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai ane makore 23 years ekuberekwa. Ndauyawo pano neconfession yangu. So inini mukoma ndakarohorwa uye ndine vana vangu vaviri, but mukoma Nashe pane nyaya iyo yakaitika, saka ndainge ndichidanana neumwewo uyo ainge ari friend yemurume wangu, but havasi like close too much. Saka iye manje pari zvino ngaasisimo muno muSouth Africa, akaendawo zvake kune imwe nyika. Saka inini naye pose pataiwanzokusangana pane nguva dzekuti taizofarisa, then over azonditora mapictures kana kuti mavideos ndisina chandinenge ndakapfeka. Saka akabva azondirangaridza, akabva anditi uchiri kurangarira here paya apo patainge tichiri kudanana kuti tine mavideos atakambotorana. Ndikabva ndati yes, akabva anditi sha ndakaita mistake. Ndikabva ndati mistake yei? Akabva ati mavideos iwayo akaonekwa namadam. Saka on his side iye ari kuti namadam vakagadzirisana, ende akabva akumbira madam vake kuti vange vachidilita mavideos nemapictures angu iwayo. Ndakashama, but mukoma Nashe hana yangu inongogara ichingorova, but mukadzi wake manje kundiziva haandizivi, because at that time apo pandainge ndichidanana naye ainge asati aroorana nemukadzi wake uyo waava kugara naye. But mukoma ndinogara ndichingotya kuti kana mukadzi uyu akazolikisa mavideos iwayo, because if I remember very well pamavideos acho iwayo uyu murume ainge asingabuditse face yake. Saka aiwanzokunditora paya like pandinenge ndiri paposition yewoman on top, ndopaifarira kunditora ipapo, kana kungotitora mapictures sometimes paya pandinenge ndakangorara ndakabatwa nehope mushure mekunge tabva mukuita mutambo wedu wekusika bonde. So even right now anongogara achingonditi do not be worried, because I know kuti my wife akatodelita mapictures acho iwayo. Mukoma ndingazivawo sei kuti zveshuwa mukadzi wacho akadelita mapictures acho iwayo? Uye zvekare ndinokumbirawo kubvunza kuti kana kuine vanhu vemutemo, ndinongogara muchingonzwa muchitaura nyaya yevanhu vemutemo, kana kuri kunzi varipo zvechokwadi, ndaikumbirawo kuti paya kana ndikazoya ndikakuudzai kuti pane munhu alikisa mavideos angu, munge muchizondipawo mafone numbers avo. Uye ndinokwanisa here kusungisa munhu kana kuri kunzi akalikisa mavideos angu, because apa ndinenge ndisina kana choice but kutongosungisa mukadzi wacho. Please ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi ndakaitawo mistake ndikabva ndadanana uyo ainge ambori friend yemurume wangu. Saka mukuzoita zvataiita iye aizonditora mavideos nemapictures. Zvakangooma hazvo vedu we. In most cases munhukadzi ndiye anozoenda up ava pama1. Hanzi murume uyu aingonditora inini mavideos, iye haana kana kumbogara akazvitora. Zvakangooma hazvo vedu we. Asi ngatitaurei naye mwanasikana uyu mucomment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano kuti ndinge ndichikuudzaiwo spiritual encounter iyo yandakasangana nayo apo pandainge ndiri kuma12 years. Mukoma Nashe nanhasi uno handitombozivi kuti chii chakaitika ipapo, ende handitombonzwisisi. Saka pane pamwe amai vangu pavakadzingwa kubasa uko kwavainge vachishanda, then vakazoti ivo vainge vawana basa kuDoves. Mukoma Nashe, saka mama vakazotanga kushanda manight shift. Each and every night mama vaiti kana vadzoka paya mukoma ini ndainge ndisingakwanise kurara, because ndaitanga kuona like zvipoko mweya yevanhu avo vanenge vatevera amai vangu vachibva kumamochwari ikoko. Ivo mama vainge vasingatombozvioni. There was no one who could see it. It was only I who could see everything that was going on. Zuva
musi wekuti ndo pazvakatanga pane umwe musi mama pavakauya vachiti vainge vapiwa mari neumwe murume uyo ainge abva mukufirwa nemudzimai wake, saka ivo mama vainge vakapiwa an extra bonus, sort of like a tip. Then mama vakatofara paya, but dedi vangu he was very skeptical. Vakati zviriko here izvozvo kuti munhu anokupa tip yekuti unge uchizonyatsokugeza zvekare nekushongedza chitunha chemukadzi wake, but nekudawo kwekuti zvinhu pamba zvainge zvakatooma, maparents angu vakabva vatongotora mari iya ndokubva vatomukira mangwana acho makuseni vachinotenga magroceries, but the previous night yacho handina kana kumbogara ndarara. Zvinhu izvi zvakatanga, it was somewhere kuma 10 p.m. ndakanzwa ndichidanwa izwi rangu, ndakangonzwa munhu akati Grace, not a real name. Saka pandakanzwa zvichinzi Grace, ndakanzwa sekunge this voice, it was my mom's voice. Ndikatoti ko mama vanogondidana vari panze, ko what is going on? Ndo pandakabva ndazobuda panze. Pandakabuda panze paya ndo pandakabva ndaona kuti panze painge pakamira umwe mukadzi uyu muviri wake wose wainge wakatemwa achita sekunge munhu ainge akatemwa nedemo, because ainge akapfeka rimwe dress rewhite. Dress iroro rainge rakazara ropa. Usiku hwose ndaingoti kana ndikapepuka paya pandinenge ndazobatwa zvekare, usiku hwose ndaingoti paya pandinenge ndapepuka ndichinzwa voice rake mukadzi uyu, ndaibva ndaona ndatova panze paya pandinenge ndati ndobva ndamuona mukadzi iyeye. So ndaizoti kana ndikazobatwa nehope ndobva ndatanga futi kurota, but mukomanashi wiki rakazoti richinopera, to my surprise ndakabva ndamuka ndiri kumamochwari. Handizivi kuti ndaiva ndiri kumochwari yekuhospital here kana kuti kuprivate mochwari ikoko kwainge kuchishanda mama vangu. Mukomanashi ndakangotanga kungonzwa chando, saka ndakabva ndati rekedzai ndinge ndichikweva jira. Pandakakweva jira ndo pandakabva ndakaruka ndakweva chimwe chainge chakaita chidascot chewhite, ndokubva ndavhunduka ndikatoridza mhere, because ndakabva ndaona kutoti ndainge ndakatogara padesk ndichitoita sekunge munhu anoshanda mumochwari. Mukomanashi pandakatarira kudai ndo pandakabva ndazoona I am as a drawer, even though I have never been in a mortuary all my life, but everything that goes on in the mortuary I can describe it for you perfectly, zvekutoti munhu anokwanisa kutofungidzira kutoti ndakatomboshanda mumochwari. I saw everything. Ndakaona vanhu vainge vachipindamo mumochwari imomo, and what surprised me and scared me is vanhu vaitopindamo mumochwari, vamwe vaitoratidza kutoti vainge vari varoyi, vamwe vaitopindamo vakatopfeka masutu vakabata mabhaibheri vachita kunge mapastors. Umwe noumwe aiti akapinda imomo aisambotaura neumwe uyo waanenge aona arimo mumochwari imomo, aingofambira basa rake iro raanenge afamba. So there was this file iyoyo ndo yainge ine manamba number tags zviya zvinenge zvakabairirwa vanhu pachigunwe chavo, so that you can recognize kuti body iyi ibody yani. Saka umwe noumwe aitoti kana akapinda, the first thing is aitoya patable padhuze nepadesk apo pandainge ndapepuka ndiri, then munhu obva atovhura file, obva atotanga kutotsvaka. Handizive kuti vainge vachitsvaka hama dzavo here kana kuti kudii. Then munhu aizoti kana akawana zita remunhu uyo wacho waanenge afambira mumochwari imomo, obva atoenda, obva atonovhura, then obva atoburitsa chitunha chiya. Vamwe mukoma vandakaona, vamwe ndo vaiita bonde nezvitunha, vamwe vacho vaitopindamo vasina kana kutombopfeka, zvekuti waitoona kutoti vanhu ava varoyi. Saka ava vaipindamo vasina kana chavanenge vakapfeka, vainge vaine mishonga iyo yavaingosiya, vamwe vaitongosiya vagezesa chitunha chiya obva vabuda. Ava pavakapedza kupinda nekubudamo mumochwari imomo ndo pandakabva ndazovhunduka, ende mukoma ndakabva ndazoona mukadzi uyo aigara achingouya kumba usiku achindidana achiti Grace. Mukadzi iyeye ndo pandakabva ndazomuona achifamba achiuya kwandiri. Mukadzi uyu mafambiro acho aainge achiita akandityisa, because aita sekunge munhu ainge akatemwa nedemo, because aita zvokukweva gumbo rake achifamba. Saka ndakabva ndaridza mhere, ndakazopepuka. Ndainge ndisina kurara musi pebedroom mangu, but ndainge nditori kukitchen. So ndo spiritual encounter iyo yandakasangana nayo ipapo pandainge ndichiri mwana mudiki.
kubvawo musi iwoyo handina kana zvekare kuzombogara ndakarota hope dzinotyisa kana kuona zvipoko semaonero andainge ndichizviita each and every time mama pavaibva kubasa. Uye zvekare voice remukadzi uyo aigara achindidana usiku handina kana kuzomborinzwa zvekare kusvika pari zvino. But this spiritual encounter iyo yandakasangana nayo yakabva yakonzeresa kuti ndinge ndichizova munhu ari very strong pakunamata kwake because of the things that I saw. So mukomana achi ndinokumbirawo kuti munge muchingondiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Hey, pakaipa hanzi ndakapepuka ndikaona kuti ndainge ndiri mumochwari. Dai wanga uri iwewe waiita sei? Wovhunduka ubvaona kuti yo kwainga wani zvandiri mumochwari. Asi ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi izvi zvinhu zvakabva zvazondibatsira kuti ndinge ndichizosimba pakunamata. Hey, pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndiri mudzimai ane makore 35 years ekuberekwa. Ndauyawo pano neconfession yangu. Ndikuda kukuudzaiwo izvo zvandakaitawo pamwana wehusband yangu. But mwana uyu mwana waamai guru. Saka inini pandakatanga kudanana nehusband yangu ainge achigara nomumwe mukadzi uyo ainge ari second wife yake. Saka second wife yake ndini ndakazotoidhingurawo. But before second wife iye murume wangu ainge aine mukadzi wake the first wife. Saka amai guru ivo vainge vasitomborina kana grudge neni. As a matter of fact mai guru vakatofadzwa nazvo pavakanzwa kuti inini ndainge ndadhingura amai guru vamwe vaya avo vainge vakavadhingurawo vakavaburitsawo mumarriage. So vakabva vatanga kundifarira vachindisimbisa vachindiudza kuti ndaifanira kuti ndirambe ndakashingirira pamarriage. Saka pandakaona kutoti ndainge ndawana support from the first ex-wife yemurume, ndo pandakabva ndavakumbira ndikati Gules, ndinokumbirawo kuti munge muchiti mwana ange achiuya kuzogara neni. At that time mwana uyu pandakatanga kugara naye ainge ari form 1 kuzosvikawo achizopedza form 4 yake. Mwana uyu akazonyora form 4 yake last year ndokubva azofoira. But ipapo ndinoda kureurura kuti even though mwana uyu ainge ari very intelligent, but nekudawo kweizvo zvandainge ndichimuitira ndo zvakakonzeresa kuti mwana ange achizofoira. Akangobuda zvake ne1 subject apa baba vake vakarwadziwa sei. But inini ndakatofara because ndainge ndisingadi kuti mwana uyu ange achizova successful in life because already nekuda kweintelligence yake paakatanga kugara neni mwana uya wekutoti ainge atori nemadhona, vamwe vainge vachimubhadharira school fees, vamwe vachimutengera mauniform. Saka ndaizongotora zvinhu izvozvo ndobva ndazonozvipa kumunin'ina wangu because she is the same age nemunin'ina wangu. Chinhu chandaingomusiyira ngenge ingori uniform, but zvimwe zvose masocks, boots ndaingonozvipawo amai vangu kuti vange vachizozvipa munin'ina wangu. Even some of the foodstuffs zvaiti zvikauya kana ivo baba vacho vasipo ndaibva ndazongozvitumidzira kumusha same time ndichiitira kuti ivo pavanozouya vange vachizoona pasina kana anything chinenge chapiwa mwana wavo. Pandakaona kuti mwana uyu was too confident and intelligent ndo pandakabva ndazomupfuurira kuti ange achidanana nehanzvadzi yangu. Saka hanzvadzi yangu uyu we do not share the same blood, but ukama wekwana mai is my cousin brother. Saka akabva azotanga manje kudanana naye. Kubva zvaakatanga kudanana nehanzvadzi yangu zvemabhuku akabva azvisiya pasi, uye ndainge ndongomukurudzira aiti akauya akabata kana kachingwa zvinonaka ndaibva ndamukurudzira kuti ange achitsvaka varume vane mari, ndichitomuudza kutoti tsano havana kana chavanombokupa, unongorarwa mahara. Saka zvakabva zvazomubhowa izvozvo ndokubva azotuka hanzvadzi yangu vakabva vazorambana. Kana hanzvadzi yangu yakatoti asi sisi munomboitirei zvinhu zvakadaro, tarirai muone kuti mandidhingura, maudza munhu wangu kuti iye hapana kana chandinombomupa. Right now ava neumwe munhu uyo wava kudanana naye. But apa ndainge ndichiitira kuti
iye ange achizova munhu uyayo wekuti ari very spoiled ende zvekare ari very loose ende nazvino mwana uyayo wekuti haateereri. Saka recently mwana uyu akabva mukuba hembe pamba apo paainge ava kugara, but mukomana shi even though vanhu vakamublema zvinengei, but inini mukoma ndini ndakaisa mweya iwoyo weumbavha wekuti pose paanenge agara asachengeteka anokwanisa kungochengetwa neni, nekuti apo paanenge agere neni then mhepo iyai yamanje haishandi pandiri, sezvo ndiri inini ndakaisa mhepo iyoyo pamusoro peupenyu hwake. Izvi ndakazviitirawo panguva yacho iyoyo because baba vacho pane nguva yekuti vainge vachiita mari zvisingaiti, saka pane paakazomboenda akabva anogara naamai guru amai vake, saka vainge vopota manje vachimutumidzira mari vari ari ikoko. Ndikabva ndakafamba mukoma ndokubva ndazobatsirwa, mukunobatsirwa ndikabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizotora chipfeko chake, and it was very easy sezvo ari munhu ane uchapa. Ndakangoti paakauya kumba paweekend ndikatoziva kutoti iye anongoti kana akangobvisa zvipfeko zvake zvemukati anobva akanda muwashing basket. Handina kana kumbogara ndakamupopotera, ndakabva ndazotora zvipfeko zvake zviya ndikabva ndazvipisa, then ndokubva ndazotora tsvina yembwa. Ndakati ndatora tsvina yembwa mangwana acho makuseni ndokubva ndati munhu wese ndoda kuti ange achigeza including murume wangu, ndikati munhu wese hakuna anodya breakfast musati mageza. Saka already apa ndichizviita ndainge ndichizviitira kuti ndinge ndichizomutrepa, ndinge ndichizozadzikisa mhiko dzacho because ainge akanzi mushure mekunge ndapisa zvipfeko zvake zvemukati ndaifanira kuti ndinge ndichizotora dota riya, kana ndaritora ndobva ndazorisanganisa netsvina yembwa ndobva ndazozviisa mumvura yekuti ainge achazonwa iye kana kuti mvura yekugeza. Saka ndakabva ndazoona kuti mvura yekunwa yaikwanisa kuti netsei, ndokubva ndazoona kuti yekugeza yainge iri nani. Zvino umwe neumwe ndakabva ndazotanga kumuisira mvura yekugeza, iyewo akati achipedzawo kutsvaira ndikabva ndati mwanangu anoteerera chienda unogeza iwe ndatokugadzira zvinhu zvako, ndokubva atoenda kuya akabva atanga kugeza. So akati apedza kugeza akangotanga kungokomplaina achiti mama mainini ndiri kunzwa musoro wangu uri kutema. Ndikabva ndamuti musoro wako kana uchitema wadiwa mboenda kuna mama. Saka akabva azokwira ndokubva azoenda kuna amai vake, achisvika kuya ndokubva amborwara but akabva azowana basa ndokubva azotanga kugara somewhere else. Saka uko kwaainge achigara, saka uko kwacho kwaainge achishanda kwainge kuri kure neuko kunogara amai vake, ndokubva vazomukumbirira vakangomukumbirirawo kune umwe mukadzi uyo anopinda kuchechi kwavo kuti ange achigara ikoko, nekuti kwacho kwavanogara amai vacho ivavo ndokudhuze nekwainge achishanda mwana uyu. Zvino akati ogara ikoko shaviriya rikabva razomubata, mhepo iya yandakaisa pamusoro pake ikabva yazotanga manje kumushandisa, akabva atanga kubira vanhu vaya. Saka vanhu ava nekuda kwekuti vanhu vane mari dzavo havana kungotanga nekutozviona kutoti munhu uyu ndiye ari kutibira, but nekufamba kwenguva manje ndopavakazozviona because vakazoisa makamera mumba mavo. Iye vakangomuti makamera awa most of the times anenge ari off, ndokubva vazomubata achiba hembe. Akatopinda mumaspare bedroom evana vavo ndokubva azopedzisira nemubedroom mavo, ndokubva atobuda muya akatobata hembe idzodzo ndokubva azoenda akanodzitengesa. Zvose izvi zvakazozivikanwa mushure mekunge vazodana mapurisa, munhu akabva aenda akabva anorohwa kupolice station. So mukomanashi ndiyo confession yangu iyi yandinayo. Mwana uyu ini the reason as to why ndichida kungoramba ndigere naye, it is because pamba pacho pano pandigere ndo pamba paamai guru. Saka andiri kuti pange pachizobuda mashoko akati one day. Saka as long as mwana uyu ndirini ndinongonzi ndini ndinokwanisa kugara naye, I know kuti kunyangwe love yandinopiwa nemurume wangu inenge iri love chaiyo because baba vanowanzo kuti nguva zhinji patinenge tiri pamutambo wedu uya wekusika bonde vanowanzo kunditarisa vobva vati unoziva here zvandinokudira, ndobva ndati kwete baba, vobva vati ndinokudira kuti iwewe unogona kuchengeta vana vangu, une rudo towards my kids, especially
inunzva tunzva iyi yekuti haitokwanisi kana kuchengetwa naamai vayo vakaibereka, but iwewe, when I look at you, when you are with her, ndinyazokuona kuti you are like a mother and daughter, but murume wangu hazvizivi kuti inini ndini ndakatospoila mwana uyu, uye zvekare ndini ndakazomufambira mwana uyu ndikabva ndazomudira mamhepo awo anomushandisa. Ndini ndakamudira mwana iyeyuyu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, kugezesa murume wako nedota rawakazanganisa netsvina yembwa, hanzi kuti asava munhu uya wekuti anochengeteka pose paanenge ari, pose paanenge agara anozotobva ipapo ava kutoita zvekudzingwa, avengwa nekuda kweunhu hwake. Zvakangoma hazvo vedu we. Ladies, please tell me what you think in the comment section. Zviri nani ndezvipi, kuti mwana ochengetwa nababa here kana kuti munhukadzi? Kana kuri kunzi zvemarriage zvikaramba, ongozvichengetera hako vana vako, because nyaya dzacho idzi dzatinonzwa dzema step mom dzinotyisa.